Jesera. Anda nyaya churumizira. Right. Nyaya mukomana musuya kangari. Musuya akasakatika. Wangori kweli. Yes. Wangosipo. Pakasakatika ngaina mkono. Angaina. Anga nani? Ndaigara madepartment akasiyana. Ini ndaigara department kwakutomboti kwakuine ANP. Ndaigara kudepartment B. Saka kudepartment B kondandiripo koko ndakabva kudepartment B ndakabva kudepartment B ndabva kubva kuZimbabwe. Saka gurupu raigara kudepartment apo ndakabva ndakabva kuZimbabwe. Ndipo ndakauya ndizwa kuti kuzvimwabva kumusha uyu mambomuono ere Nyatoti. Ndikati Nyatoti handina kubvera ndambozwa ngezvake handambomuona. Papa ine munhu akabva ku B kuenda futi ku A akaenda kushandira kunozi Mamombe ndiye akaenda kushandira. Thomas Mamombe. Ndiye wakandibvunza ndichibva ndamupindura kuti ndandichisi. Waibva wazofona kuti munhu uyu haasi kuoneka ba. Sewanzi kuti atine ushamwari neukama. Ndobva tati pakadaro manje zviri hambai tiende kotsvaga kuzi takabatana maZimbabwese. Tikazi hambai tiende kotsvaga munhu. Pakuenda nemotikari pane munhu wakaita voluntary bati pamota. Vataenda nemota iya kwautotsvaga isa takatogara mota kati fambe so pane warudzi wangu warota warudzi kuzi unogononga kwakafa wakafira uko. Saka hambai kubva taenda ipi kotsvaga ikoko. Kwautodzoka kwautsaga kuti waenda kuyobva tatoshaya kwautodzokera uno. Ndazobva ikoko ndabva uko ndaigara kuti pachibhiyo kwauzobudirira kumba kwakuenda kuzonobatawo chi makusenge sizvenge hama. Ndikuziva kuti Aine hamna chamuziva. ndinawo chendinoziva asi wandonyasoziva wanga wari kumwe wakomana wakawanda wakomana Wanani ndo amnesoziva. wanga waigara wakawanda pane Yes. Angari pamground daisiya akaonekana nemunhu ndikuziva kuti ndiye umwe wauya sematauro make kuti chipotiorere Ndiani. amusitakuta Ndiye amuzitabata. Kenya kunjese Tapa. Ndiyo iyo ndo mwene munhu ndiyo akaonekwa. Akakuoneka chitivi. kwakuriwo kuseni kuita tiri pabasa tatatotanga basa mapasipoti yaipera saka mukomana wakangoya makuseni ndobva atoti muning'ina ndozoita muti mukoma muning'ina ndikuenda kudhindisa chi pasipoti ndarara zvakanaka mukoma ndobva atobuda angobuda zvinobva pana kusvika panze pegedha ndobva atodzoka futi bana muning'ina ndasiya chi ndasiya juzi ndataura mukoma torai batotora juzi rake batobuda paya kubva ipapo zuva rakwaduka ndipo takazotora kumufonera because taiziva kuti munhu akaenda kubhodha kuma66 anofanira kunge adzoka saka kuma6 koko munhu haana kudzoka ndofunga tatakangowanda pakambani yedu taingoshandira payadhini chii takatora kumufonera foni yairinga but yanga isingadaiwi kusvika kwakawedza mangwana makuseni yakabva yaramba kuzoita sei foni kudairwa saka yaramba kudairwa isakafunga kuti aida munhu zvaenda kubhodha pane access yekuti anogona kubva angoenda kupi kumusha saka mukomana wepamwe aenda kumusha sekuti chi anga atosvika kubhodha munhu bcause muno pamwe waiti kana asvika kubhodha obva angoti ndakuenda umo saka takangogara tangoti apa munhu abva angoenda kumba izvo asina kudzoka ipo takagara 2 weeks ndopakazodzoka bhozi dzaenda kupi dzauya kuno kumusha waya kuno kuti takaudza tine mudambudziko rekuti Nyatoti yakabva panapa itaura nyaya yekuti chi ndikuenda kubhodha kudhindisa passport but haana kudzoka waya vakati nesokumba kwacho kwanzi hakuna saka todii saka bhozi tatinadzo wangwana mapasipoti anga ari valid ndipo wakatanga kuti chii ngatitange kupi kuLouis Richard St Petersburg titaisa mamochari maybe akaita accident akaiswa mochari asingazozikanwi kuti zvakamira sei from there takatuma Nyasanza neother guy mumwe akaenda ikoko aitaisa mochari paPetersburg Louis Richard kusvika kuMessina akati mese ndafamba munhamba musina zvinhu zvakadaro munhu hakuna munhu akadaro kuvakumira kwendakangoita ziko nemaziro Okay.
Ungasho ndia ni sarwaka. Ndibara chani. Sarwaka anongotore. Ndakataura. Ndiso takazodi ndandisipo ndiso takazopatiri kuba. Ndabirwa. Zulmi mpaka nakazobona kumba. Ndini ndakapandire kuba. Umoja ndia Ndi mata. Big boy and Ndi mfakosi. uri mfakosi. Mfakosi. yangu yakamira muso wakatanganyika yakaenda kwa Saumani peshe Saumani ipapo kufunga pale kwa chitavu wako pana kuja kwa mwana ndo akadini wakakangasa siku nyatoti ndiri muzukuru wana siku nyatoti saka papa ine zita rangu koma wangu saka ipapo ndakabvunza ndikati mtu kumbira kubvunza kana mhepo yengozi ichibuda inobudira kupi kweziwo kumana ndo wangu chidini wana sekuru papa nemwana kwa nyatotanga abudiwa asingatoziwa ndo pandakakanganisa saka zvadaro ndikabva ndapindura ndikazi iwo unofunga kudii ngofunga ngoziya zvipi ndikati ndaifungidzira kuti mhepo inobudira kupi kune vanhu vakakanganisa maoko saka vanhu vese vakabva vangondishoka pandatangonywa ndikati mhepo iyo inofanira kuuya kune chinyi kune vanhu vacho vakakanganisa saka kubva mazuva achiwo yayo ndakatangosangana matsaona akawanda ndikadaoshanda pane chinofamba mari yangu inongoparara ndinodai matsaona ndinyeperwa nyaya dzakasiyana siyana ndogara ndiri mumatara saka zvadaro ndopakazoya nasekuru nyatota vanhu vanoshanda naye nasabhuku edu vachita nyaya dzakwadzotopera shuwa ndo ndikadaoshanda mari ndinobvurobata asi hapana chinodima chinooneka dzimwe nyaya dzakawanda saka vakazondita muzaya nyaya iri kuitika mukoma kuti nyaya dziri mukati penyaya iyi mazuva anyaya dzako iwe wakagona kungoitenesa vega vati uchipupura vega kuti mukomana ungona pasiri munyaya saka mhepo iyoyo inogona ikakubata shuwa ndakagara nguva refu vanhu vazhinji vachingondikanzira nenyaya iyoyo saka ndakazoita kucheshi ndobva ndakazoti shamwari iyo nyaya yonayo une bvuri remunhu akadini aparara uripewo rinovharidzira chipo chako saka vanasekuru kuti gore rapera pakabuda nyaya pakauya panyaya njeseva kwanjeseva shure kuna nasekuru vanasekuru vakazoya futi musi wa 28 December ata muzaya sekuru akauya sobopi muzaya ndati ndiuye pauri nditaure kuti nhau iyi yawakataura iya inogona ndiri rudini tiri kukanganisa matambudziko akusangana nawo saka nhau iripo unofanira kupupura petiri kuti andonyeri ndakasangana nasekuru kwabwenda futi achitaura nhau iyoyo ndovainge ndorinya achingondidzidziso chemuzukuru inini kujoini handisiyo asi ndakakanganisa nekutaura kwandakaita ndatambira mhepo iyoyo saka ndakazoenda kuchechi ndichitobatsirwa ungofanira kuendana nasekuru ndakavonenda kumba kwasekuru sekuru ndo nyaya ndina ndakakanganisa mashoko angu aya ndakaitisa nyaya ndasingazivi saka ndotokumbirawo ndimudino mundiregerere ndakangozi kupupura kwako ndokudini kuregerwa kwako saka sekuru vakabva vazoti ndazvizwa unofanira kuenda kwani sezvo nyaya yamudariro unofanira kuenda kwamama wopupure nekuti wakataura nyaya iyi pane pachita chevanhu vakawanda saka nhau iripo unofanira kungozviendera pachizvako shuwa musi wa 5 pamwe nedare racho vanopasakuya kuno ndakandashama kubva ipo pano ndobva ndakazoona nasekuru akuendesa munhu ndo nhau iripo uri kudiwa kwamambo panhau yawakauya kumba kwedu uchidini uchitaura shuwa mambo ndotokumbira uregereyo kumbira nasekuru vanasekuru ndakatadza taura muromo iwoyo nasekuru ndo nhau iripo Muromo wakataura ndokuti chii? muromo wandakataura ndewekuti mhepo iyoyo vanasekuru munibatsirawo ndimbatsira pamusoro imambo ine ndinoitwa Elijah Nyatoti uyu muzaya mwana wemuzukuru wedu baba wake muzukuru Nyatoti saka panyaya yari kutaura iyi yekuti kupupura kuti wainunudzira mpomoto saka manunudzira akaita mudare rashe Saumani wakashohwa ngevanhu wese wanga uripo
iye wakati ime muruti mukoma wangu wakauraya sekuru aine ndirurambirana nazvo saka inini ndiri kuti mhosva yacho mhepo yasekuru kana mukoma akauraya uyu sekuru mhepo yasekuru yacho ngaive kwandiri saka adaro if I'm not mistaken iyena tandobva padare ipo pa akunopera 2 weeks kanoti mwedziba first born yake bva yafa zvadaro takachovha nguva yange dare rakaitwa muna 2017 takachovha nguva tichichovha nguva nyaya dzarutsanangura urudzada nyaya dzarutsanangura kuti ndakazodai ndizodai shuwa waisangana nematambudziko ekuti once akaita mari yaingoperera mundau zvadaro iyena hasi kunyatsa kutsanangura ba kuti ndakafamba so nditaurirwa kuzi uri kubata tudoko instead yekuti ataure zvese kuitira kuti mufi aone chanero yekudini yekumubatsira saka iyena uyu wakazotouya kumba kwangu aitaura sekuru inini ndatsva chipsire muzaya akati sekuru nyaya zuro nezwana iya handisi kurara ba first mumba mangu ini bedroom mangu ini makapinda nyuchi dzapinda nyuchi ndakazodzidzinga ngemoto dzakatobuda hazi dzaakuda asi ndakazofamba muzviprofiti kumachechi kwangoenda aitaurirwa kuzi iwewe handiti wakakumbira here saka ndizvo zvawakakumbira izvi therefore the way yekundoti zvinhu izvi zvifambe mushe iwe sekukumbira kwawakaita kubatsira kuti ngotoita ngekuti munhu uyu abvi pauriba ngokuti wakamukumbira kutobva kwauri iwe iye munhu wacho ena uchakuripisa kuti uzodzidzise nevamwe wasara kumba kuti hazviitwiba kununudzira munhu usikazivi mushure mezvo ndiko kuzo atsanangura kuti wakazouya aibva ataura nyaya dzake zvidzidzo ndikati ashamwari wonaka iwe wakadaidzira paruzhinji ukati iwewe mhepo yasekuru dhanieri nyatoti ngaive kwandiri ngokuti ndirunyepera mukoma wangu therefore iwewe unofanirwa kuenda nyaya yako mambo mutasa iwe ungofanirwa kuenda wozvikupurira pamberi pamambo mutasa ndini ndakamutaurira kudaro asi iwe yake yangaruti pamaizvi nchandoti haandazvizwa asikaziva manje kuti nemunhu mufi handigamuchiri mhepo yemunhu mufi kuti yapera hayo ingopedzwa ndiye mufi wacho ndisikakanganisiba iyena unotoziva iye unotoziva hake zvese zvakataurirwa maifamba manje muprofiti inini muri kuti here mufi ari kumanifesta through ipopa ndipo ndikugutsikana because iwowo makazofamba wakazi chii ndakataurwa ndinokuti kutaura kwawakaita nebvuri raunaro nokuti zvese chakanaka ndobva chabuda pemuntu unoshaisa mukana chakanaka kuti ndo pane mhepo asi nyaya yemufi hamunaumudziwa nyaya yemufi ka munoona yekutaurwa inotaurwa kuti musha medu mune nkosi yemunhu iyoyo inototaurwa wakadaidzira kakuti inototaurwa saka tiri kuti here mukoma wako akauraya mukoma mukoma wangu ndakaona zuro atositombowirirana pa ngototi pane nyaya iyoyi yacho ka ndikatoti ndinomubowe kuti puma nyaya muri kuiona sei atisiana tombowirirana ndiye munhu ataitofambidzana zvakanaka but rese atowengana zvisikatomboitiwe unotonditi kwambangu sasvike kubatsirwe amusori kombatsike murume inini ndiri kuona kuti murume uyu ungotero ngekuti isisu tabva kuno tasvika kuSouth Africa mukoma wake uyu nemunin'ina wasanjezera ndiwo waigara nemunhu wakatsakatika uyu waigara namamombe nzvimbo inonzi Letswata isu tichigara mamakato pamwe chete munhu wakatsakatika saka isisu tabva kumba tasvika pagiraundi kuti chipe mukoma tsamba yakatati vangu vamai vacho kuti mungozopa mukoma tsamba
ndipo tuzoti mwanmunyu wakasoenda kumbasira nyatoti kumbe ndiko ndiri kubvanda papa musangano pawo ndiko ndiri kubva ini kumba saka chiti kweichi wakomana waripi wakomana taibvunza ngekuti inini neuyo neuyu tiri vanhu vearea imwe bangarwa wamwene wangu gara uno nezindo saka ndaibvunza wamwe wangu tiri purazi ukama hwedu baba wangu muzukuru yatoti uyu amusi baba wake muzukuru yatoti saka ndiri kubvunzira takobata hama dzangu kuti wakomana ngawauye tizwe kuti zvikuzi mukomana wakaenda kumba akudini hakuna kapurazi hama dzepadhuze iye mukomana warudzivi nenyaya irikera uyu ndiye wakatounzwa ndiye nyamutsakatika kubasa kuenda kuSouth Africa takatoenda zuva rimwe ndaendeswa ngomwe ndikuenda basa rangu uyu ati mukoma wake ngemunhu wakatsakatika tibva taenda kugara mumba momwemo tisati tasplita pa saka nyaka chizere takuchibvunza kuti mukomana waripi zveini ngauye tizwe chitiko chikuti taita tega tobva kumba munhu wakasimuka sei uyu humba taura ndipo bvatsirangura angasirenda pangaotoka ndosarwaka muri kubvunza nenyaya yemunhu uri kwanzi hakuna kumba sei ukumana kwasumuka nguva dzakaita kumba murubva muripi tikatobva ndipa musanga tosakandofunga uri kumba asi tisa airtime udini mufoni takabva tafona ipi kumba tafona kumba patazori munhu hakudini hakuna tobva tadzoka tikati aiwa nyaya dzvaya neuremu hwakadari ngatichidaidze mukomana uyu nemunina uyu waigara mumba mumwemo pawakasara ipi kuSouth Africa ngiriri ndataura kuti wane mukoma wangu wandibvise munyaya yekuti pamwe pane zvininoziva asi ngundotora chokwadi pamberi chakaita ndakabva ndafona mumba meawa ndimo maigara wakomunun'una weuyu umwe wakonga uruzi wabva paitsakatika munhu waizi watama wakanga waenda kumba kweuyu mwaigara namamondo wakabva muno muyo ndiwaigara kuLesotho kwachipfura kuti warume uyai kunoku kune chitiko chiri kuno chekuti mukoma haasi kuonekaba saka uyai tizwe tiri papi tiri pamwe wakufana kubva kuti kumburi nei ndikati aiwa imbudzi wakaikumba kunoku muri kuona wakomana uya wakati tiri kudini tiri kuya ani madhipatiments ekuti one bocha chipingenyu ukakasika kuti mutanya wazwe chitiko chichikubva kuti tivadidini wochitozanangurwandiwambotakuti ndozvakaitika wakasimuka panapa asi unhu uri kubva umba kuti kwezi munhu hakuna kutoine tsamba yawangaonyoyo kubva ipi kumba kwacho saka utafona kwezi munhu hakudini hakuna wakomana waya walutuwa mukomana uyu nemunimina weuyu kuda kuchati contact after 3 days foni yakataka kuti not available foni not true zvedidini wakomana wakabva watobva futi kumba namamondo waibva kuti uya kumba kunoku avanozvatenda chitiko chipi ichiba muruzwa saka mutatukwezvatunga tumarana payapatupa mapwenzi payapaya tatiri kuti tinyatsobudisa semajekera akaita zviro ini handisi kuti haana kuuraya ende handi munhu unosiri kuti hasakauraya asi chitiko chakati vhiringidze tese tati pagurupu kuti awa watomirira chambudziko nekudhoneta mari nopinda mapurisa kuone ripota asi awa tingogara nawo kumba kumweyo endi hama dziri very close haana kuatenda chitiko ichi watoganya zvekuenda kumba kuchinja 3 police same time kuti pakatsikatika nyatoti apa chitoina wasvika mberi bvawazwa kuti ndonyaitika poto uyaipi futi kumba zvingorewei saka zvakuchitaurika manje nemaonero anga kuita watongi pamberi pekuongorora nyaya wakatanga kuona mune mbonje kuti apa pane mbonje apa pane mbonje uyu ndipakachirwu yako unonutsira manje mukoma wake uya ngoti tatotaura nyaya iyoyo hama dzake dzako dzabata mukomana waya moko kuti achima uya unyatsotaura wakauraya kutaura hako kuti ubata mukoma wake uyu uyu ndipakachirwu kununutsira manje kuti murunyepera mukoma wani wangu isu tanga tiri kumba mambo asi chitiko chotakaona chakatinetsa saka tazotofonera kubata umba yawo ndingatoti walinyatoti kurumidza kuuya muonewo maonero tiri kuita kuti ndiwo here ngeaction yakaitika pasina chotakaona asi by action pane mufungiro umwe takadini takaita ndiwo wakuti muno tikapinda muno zvimwe takaengana handi kuengana apa kutaura chokwadi kuti uyu anga aripo right uyu mobana uyu anga ariyo kuarea pake asi anga asaganira nyatotiba uyu waita nyatoti munin'ina wake uyu nemukoma weuyu
ndio waiti pakusenza waisenza futi wese wasemulesi Wakuzwa ni wa. ndipo pandine sana muningina wake wakafa mkoma wake takatodoedesa masambo nisabata wale makaikasi ndolinetsa kuti tashupi yake kufamba tati siku uriyo mambo tukoma yakusika nini Letwa Pampari Shalom. Letwa Sipati Nyatoti. Pane speaker wakutaura hapa. Une zvitiko zvakaita iyeyu. Tine wakafa wekutanga anzi Storo Kuonekesera. Akafa maringe nemhosva yekuuraya Nyatoti. Saru wakauya akaenda mazuva akurwara maningi mumba. Akadaidzana naMufakosi. Akadaidzana na Solo. Akaenda kuona kuna Solo anga kufa. Solo ndiye anga kufa ipapo. Saka akaenda kuti Saru akaiti ndinoziva inini geti tione movie. Akabudisa vanhu asati atofa. Akabudisa vanhu pamba. Kudai ndoda kutaura naye. Nyaya yakazozika ari kutaura uyu panze pe nawananga uri panze pemba kuti iwe nyaya iyi ifauri why. Saru wakayi ifauri why. Saka uyu zvechu wakabva pana mira. Ndio nyaya yari kwedza kuuya kohwandisa iye nauye wacho. Right, atachitora pane overwhelming evidence. Nemanyepo akabuda pane Mufakosi. Mufakosi wakati aisaweyo asi uyu Saru akazobudisa kuti aiweyo because akazoodhani Thomas Mamombe kuti aimubatsiri pabasa. Meaning to say dari rekutanga iri akanyepera dari rino. Izvo zvakunyatsokuziva kuti kuti auye kuno wakuziva kuti pamwe ungagona kubatwa nemhosva saka akazera. Takauya tine ndati Thomas Mambe wakabudisa kuti Amos Mufakosi wakadini aiweyo. Kuibva kwauya the other one wakabudisa kuti ndani kuti wawe ndiye Saru wakauya. These two wakataura vanga ariyo asi vanyine pamanje. Ndosaka asina kuuya. Uyu azouya uyu. Jasodo. Uyu azouya uyu. Nyaya yake ndiye kwachisa humani. Aisawe South Africa. Asi une ma-activities ayaenda na mkoma wake because he is the best trusted nani na Amos Mufakosi. Waifamba waichida kutsindira waitsindira senge kuna na mapingo ndiko waibuda yenda ikoko. Saka padaro ndo saka akamaundwa by this spirit. Uyu alikubiza. Sigloria no. Aibudiwa. Obuloya wananjesera chatori aba auya ega. Uyu atisotoziva kuti uyu Kenneth Njesera anobvuma uko asvikirwa nezvo zvakamubata aikumbira ruregerero. Waita drama rekuti zvaita kuwaichera zvemanhingirikino zvavo zvemabhavha zvaita izvozvo aikumbira ruregerero asi nasonowa kuuya futi aita kuti haazvisi uye Njesera uriyapo angafa about 3 days akarara ariko. Apa anonunhwa kuti abudise information obva atanga kuramba. Ndosaka paya takati totoda vanotibatsirawo kuno. Mama. Zvirutaurwa izvi kunotanga pama ndini Kenneth Njesera. Zvirutaurwa izvi ndaibvuma inini ndakarara kuti 3 days. Ndati inini ndakanga ndato ndisukuziva kundobvumira chingachitotaura ndakanga ndakanga ndisitomboziva kuti ndipi baba ndakarwara ndasimboziva kuti kana kutofamba kudadita panapa ndaita zvekupenga ndasobuda na 3 o'clock ndisvike panapa nguva ino. Saka mazoziya sei kukabairwa mune zvinoita.
vanhu vaitonditaura kana munhu aitomusaukana kuti waenda kukuona asi katibozviti ndiani ba mambo kana marwarisa munotaurirwa nevaya munoona munobhiva zvakati ndiwo kwaruchitaura ndorwara ndokotora ndasikamboinesa kana basi ndiyo aitonditaurira kuti wana nhingi wakauya pano mutotoraa ndasikambozivi chiro munotaurirwa ndoambopanzira bambo mama kudai wanga uri kuzviita wachikuchinja imapamba ndiwari kutaurira wakabvumira chii pane zvondiruziva orit wakakutaurirai wakataura makabvumira chii ndati pane vanhu vakauya waikutaurirai zvamaita handiti kwamuri ndo waikutaurirai muchirwara wari kuti pamairwara makataura kuti ndakati ndibatsirei ndarwara nei ndina kutomboziva kuti ndakatobafa ndimusungu saka ivi mutoatoonai kutaura kuti mamurwara imuruziva kuti mamurwara kana kuti ningi wako kwaya panapa ningi wako kwaya panapa wanhu wangaiko kutaura kuti murwara imuruziva kuti mamurwara mamuruziva kuti mamurwara zvine relevance kudai kuti vanhu vanga uri kuntaura kuti wakurwara asi mamuruziva kuti makurwara azvatonani inini pandiri kuda ndepekuti pamairwara vanhu vakanyanya kutaura kuti pamairwara bambo maiwawata maitaura zvakati taura izvo maitaura zvaitaurwa nevanhu kuti ndozvamaitaura murwara asi aitii murwara wakati apo wakamuka wakati kwabatawo kumakuwa kwabatawo wati ndoda sadza nenyama ndibva wakanditaura azimakuwa kwabata kumakuwa kwayabatawo ndizvawangonditaura hama dzangu dzakunditaura azikumakuwa yabata handizvo wakanditaurira ndikayabata sadza nenyama basi ndizvo ndakatoka asi apo ndachitaura sikekuzi inini ndoda baba kuti hapana here angakutaura kuti chachakubva chachikurwarisai mamuri kuvawata nenyaya dzanyatoti hapana here kuti mamairwara bama muchiwavata mamuri kuti pesi pesi mama mukanyatoti iwe nyatoti mukada kudai nyatoti hapana here akambokuudza izvo zvekuti wanga uchitaura ngezvanyatoti haunambonditaura hapana akambontaura ngezva asi kuti mambo ndiri kumbira kuti nditaure umbouwe ndinoziva panoko ndandiri kuti pane pasarira apo ndiri kumbira kuti nditaure unotibatsira patibwezi kuti ndibatani handiti komana apo wataura kuzi handiti ndataura kuti ndikoti taiga tati nepoint a nepoint b yandaigara saka apo wagara handisi kuti ndiwo wakomana wakauraya kana kuti handisi kuti wakauraya kana kuti hawana kuuraya saka izvo wakaita manje Amosi nemufana wangu ndiwo vanhu vaigara panzvimbo imwe muri kuona kuti wakomana wasitaura panapa uyu reapa vazi tapatapa uyu ndimukomo wamwese wamwe wataita wazvidzi wafana saka ini ndaigara naThomas Mamombe ndiye ndaigara naye asi shamwari chaiyo chaiyo yanga iri shamwari chaiyo chaiyo yanga iri yaSolomon anga ari Amosi mufako ndiyo ipapo kana moto waitenga wese kana mukaona panogara masitende apo akatogura akatoti umwe apa zvekuti inini kana musoro ndingomboti pane musoro ndakamboswera naAmosi kana pane zvingombotaura naAmosi hapana zvingombotaura naye asi wakomana apo wakagara apo wakanga wagara wazosara wagara kuya wakazongoita zvingotsvagwawo nzvimbo kuti uko ndatigara ini naAmosi naThomas ndichisati wakuru wanga vari ikoko saka waingotsvakawo basa wakangofanirawo basa kungoti basa kunoku kwakati hakuchinyasa kusirirwa zvakanaka wakabva wabvuka wakanga wari kwakuya kogara zvatoera mukomana kazokuti kazondiya wakagara nawo wakazodai ndinonyasa pabude pachena pamwe kuti mhepo dziri kubva here kana zvidii wakauya kwabva wandosvika bva watogara hatina kufundzira kuti wakomana wandogara wandoti hatimboita basa redu tidzoka maima timbori muno wabva waita basa ravo riya ire waiita riya basa ravo basa irongo wachidai waita basa ravo
Hatina kungada kubvunzana nawo. Asi nyaya yakaitika manje kuti pane kawe kadudu kakaitika. Pana vakomana vambafambira vaita wakabva wataiti munhu kanga wabva kunzvimbo kongo uri kanga wada nguva kanga yari bata kamboitaura futi munhu ngongo kuti kana dai ari mafuta kana ufu kana muriwo unocontribute. Saka tomasuya mamombe uyu takadaidzwa wakaya panapo waya wakadaidzwa ya kuno angauta waya Thomas wakabva ati imi vakomana wakabvunzwa mari yekuti bhadharai mari zviri kuitawo vamwe pane munhu wani aitora mari iyi ungarudika pazuva vaibva atora mari. Saka pakutora mari payo vakomana vakabva ramba wandodini wandokunya kunya. Saka Thomas ndiye wakataura kuti Thomas akati Thomas akati maitire muri kuita ndakazwa futi kuti makanyudza vanhu kuna vanhu vakanyudza kuno muda vakanyudza futi vanhu. Saka ina ndinombobvunza kana mbotibata kuti nini ndakabvunzana nawo wanga wandotoshana wandori wega wakadaro wakadini wandori wega. Asi chakazoitika ndizvo kuti mhepo idzi kuti dzizofambi dzizobate zvekuti inini zvinotora vanhu vese witness kuti vandasikagari nawo bana ndaigara pamutega handina wambofamba nawo. Asi vandazo apa wakanga waribvunza paya ndikati aiwa paine vanhu vanga waindotaura kuti kwamakati ndokune vanhu vakaurayiwa ndokwakaurayiwa vanhu. Asi ndinatsikanyanyasubvisa aku mumusoro bvanyasauda asi kuenda kotsvaka ndatienda kutotsvakawo tikatendera kwazi kuno kwao atiendi kwakati tikatsvaka tikakwira mota tikatendera Limpopo province yese maZimbabwe ekuhondevhari kuno takaenda kutsvaka tese vataenda kutsvaka munhu atina munhu right wasiuya vakomana vatenderera kuti wauya ndikati mukomana ndiyo vanhu vanotaura kati wanongotaura kuti uyanga anifana wangu weduti weziSolomon anga ari mwana wababa wangu last born ndikati ngoziva kuti vanhu vangotaura wadaisokodza Solomon maitira akaita Solomon ndiyo last born ndikati uyasa muzoka natutasa kana zvakaita kana apa akatofawo futi inini ndakatogara futi Saka handifungoti Solomon kana kubvira muchicheka kuti achayanga asikadini anga asikakwanisi kucheka. Alright. It's okay. Gara basi. Right. Mere gara basi lah. Gara. Right. Sigurine tu ya ribut. Anak gue andi. Right. Karena tu udah. Dan tu mese this coming weekend mese mau ikut. Tikung tu deh. This weekend muripo ya mese. Ayo, terus ditanggusi. Ukauraya munhu ukaisa padhopa kwepeshopu panofaya zvisingaiti. Asi kana wakubhuroka unobhuroka utazotenga mapatapata. Ndozvitangusi. Izwaika ndikutikadhe kuti kana matimudaitwa machidrinka musaka mukata mufuya it means that this week unless kana mukumbira kuti not this week but because I want to conclude this case. Inini, are you free next court nature? Not that one. Not that. That's 24. But immediately 2 years for 7. Did make sure that we saw what we concluding on that day. Don't worry. In short, nyaya irutsananguro wani ndudi mukumbira andoti ndi chichemo changu muchi chichemo changu chiripe tati bambo musi wa 7 tokonkluda nyaya iyi. If it means kuti chatanga na 3 makuseni kusvika na 3 manheru tichaita izvo tivhare nyaya yekufiwa. Saka wanga vari kutsipika waya achimhanya yekutsipika 7 asati asvika because musakatsipika before musi wa 7 achaita pedza ati hanyaita anayo musi wa 7
kana turi kubudisa vamwe mukati menyaya vachabuda, vari kusara vachadii, vachasara. Mambo musadekezi Amosi baba. Chimupa ikoridze kuti Amosi unokwanisa kuramba abva Samuel chii. Ngekuti zvandinenge wakatiwa Samuel izvi. Anamba kuti pano varume panapa. Wazudza masimba. Vamudara. Wazudza masimba. Panapa. Taka tino wakawanda. Vanotongwa vari mumusika. Pano hayotenga makambona bambo. Pana majaini atakatonga dzakachena. Ndokutenga dzakachena. Tapedza noti Mbaki ari kwaruda. Unonokirirwa kwaruda. ngoti dzakaita kupeshwa. Aiwa. Bambo. Imi makana muda bambo. Musauye musi wa7. Right, Andy.